Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Mufaro wedu kusanganazve manhero anhasi. Nhasi ranga riri zuva ranga riri a bit busy. Administration vaenda kunoita meeting nemapurisa sekudedzwa kwavakaitwa kuPretoria. Good news dzabva ikoko ndeyekuti demonstration takataura kuti yakauploadwa musystem. Reason yacho yatambirwa, so it has been approved by the South African Police SAPS. It has been approved by the Tshwane municipality. So zvoreva kuti vanhu vese tasununguka kuenda kudemonstration. Tinoda kuramba tichiyeuchidzana kuti chii chiri kuitika panyaya yaComrade Nyoka yeMabhunu. Who was the messenger panyaya yerevolution of getting Zimbabwe working again? Chekutanga, nyaya dzaComrade Nyoka yeMabhunu dziri mumakotsi. But we have noticed from the intelligence dzatapiwa nhasi kuti his name has been grayed from the registry system yekuZimbabwe. Vari kuti chitupa chake hachichaexist, vachibvisa. Ndo first move yavaita iyoyo. Then we are being notified kuti zvikananda zvakaita meeting in South Africa at a lodge in Polokwane. Then this guy Shoni Mnangagwa was there. Comrade Shoni Mnangagwa, you are just a military guy. Us were also military guys in Zimbabwe. We are thousands and thousands outside the country. It's not a post, shamisira ekuti you need to do things to the extremes. Please be warned, we are not happy with what you are doing now. I was trying to be very careful when addressing these issues, but when we are noticing that your name is appearing here and there, no. Ngatiregedze kutamba nemadhaka pasina mvura. Zimbabwe is not going to end with the Mnangagwa dynasty. So this message is a strong message which will live for years and years. So make sure if you need to go to the extremes, you are going to be in power forever. So for now, tichakuregererai, but message yenyu yasvika kwatiri. We are not happy about it. Take it low, do your politics fine, but musawenge fellow Zimbabweans. Isisu hatina kumbokuengai. We don't need to go to the extremes about you. So don't go to the extremes about fellow Zimbabweans. Just Nyoka yeMabhunu akutsamwisa kusvika papi kuti you go Polokwane monoita musangano parestaurant yekuwaterfall city. Then muchidiscussa kuti toita sei kuti Comrade Nyoka yeMabhunu waparare. We are not happy about that. You are trying to use money tirikuzvinzwa whatever the move iripo. What we have managed to do is to strengthen the security systems around Comrade Nyoka yeMabhunu. That's what we have managed up until the court date, which is on Friday the 9th. Even vana Comrade Gambako vanokudzai mabloggers wachiuya with a positive note and everything. They failed to meet Comrade Nyoka yeMabhunu nezuro. We don't comment much kana vachitaura kumablog kwavo. It's fine, but they had a good intention, but we managed to block it. No. We don't want confusion pa system yatiri. Muchatiregerera. Hatina kukuti mune agenda yakashata vana Comrade Gambakwe. We simply said nguva yacho tanga tisina nguva yekuti digest the proposals dzamanga muinadzo. But anyway, we are still together in this revolution
So musatitsamwire kuti hanzi vana comrade vari kutivharira. No, we knew about your whereabouts. You flew to Johannesburg. I was not in South Africa, but I was notified. Tatadza kupanana update kuseni nenyaya yekuti we were traveling back kuenda kuSouth Africa kuri kuitika zvinhu. Vana comrade Mugari vatipa update yekuti vaita meeting nemapurisa ekuPretoria. Mapapers ese akafambirwa, which is something chatiri kufarira nhasi. So permit iri kutumirwa manheru anhasi mangwana kuseni. There is a permit. Administration yaenda kumeeting, they will receive that permit, but approval demonstration has been approved. Chata kukumbira for now ndechekuti we have tried kuti titi alright fine, tiri kunzwa kuti kune vanhu vari kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana kuti tibatsirane panyaya dzetransport. But we noticed again kuti there are individuals who want to take advantage of this demonstration kuraise mari yekuisa muhomwe mavo. So we are saying the message is more important than anything else. All progressive Zimbabweans, vashaya mari vashaya, vanenge vava na mari, all Zimbabweans, ngatisanganei kuembassy 9 o'clock ku Pretoria, Zimbabwean embassy ku Pretoria. Tichati location itumirwe in time kuitira kuti vanenge vachidrive vakwanise kusvika in time. Asi musapfoseredze kudrive kana musina mari dzinokwana. Kwirai makombi, is cheaper from wherever you are. We are notified kuti kunana Brace there are a very big number iriko. Well, macomrades ekuBrace, it's fine. Tichabatsirana kutona kuti ngaita sei, tiri kuziva kuti makawanda. But those who can be in Joburg in time vachikwanisa kuzvifinance, tanza kuti vazhinji muri kuti you can finance yourself. Make sure kuti maorganizer transport yenyu tosangana paground. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka as it stands. Nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu is not the first time this thing is happening. We have precedents where the embassy has been used to abuse fellow Zimbabweans. And nyaya iri kunetsa ndeyekuti the embassy have got the final say. So patiri kunoita demonstration, we are not assuring Zimbabweans kuti demonstration yedu ichabudisa a favorable judgment pana Comrade Nyoka Yemabhunu. We are expecting the worst, but the message must be sent. Embassy ndiyo iri respected wherever kunyika dzese, because those are the people who represent Zimbabweans. So iwo kana vadelete zita raComrade Nyoka Yemabhunu from the registry, vakasvika vakasecha vakatarisa musystem zita iri hatina, we are going to have another challenge. Hatina kuda kushare zvakanyanya zvakaitika paprevious court, because tanga tichiona muchipiwa nevamwe pasocial media what have happened, but hatina kuda kudisturba nzira dzekupublicity dzinoitwa nevamwe. But for now, we need to tell you the truth of what happened by previous court. Previous court, when the papers were verified, including the asylum ya Comrade Nyoka Yemabhunu was there, the lawyer was in possession of everything. That was submitted to the court, to the magistrate. But when it was submitted to the magistrate, the court adjourned for verification of the papers. During adjournment, do pakazouya vakomana what do you call it, Interpol, waine docket rasanctionwa neZimbabwean embassy richitaura kuti we have this person ari kudiwa kuZimbabwe, so whatever, even if he is applying for a bail, we cannot give him bail because tiri kumuda kuZimbabwe. The mistake yavakaita ndeyekuti the documentation yavakapresenta yanga ine a lot of errors. Pamwe pacho Comrade Nyoka Yemabhunu was being presented as a her. Pamwe pacho Comrade Nyoka Yemabhunu's date of birth was wrong. Ndo zvakapa magistrate simba rekuti varambe vakachengetedza Comrade Nyoka Yemabhunu kusvika the next Friday. But with the meeting yakaitwa kuPolokwane nana Shoni Mnangagwa nezvimwe zvikananda,
kuwaterfall city. We don't know kuti wakaita mamoves api. Ndo vari kutonga, they have the powers over the embassy. Is this what we are going to do as citizens, is to demonstrate that Comrade Nyoka Mabunu must have a fair judgment. The issue of your paperwork was solved long back. He was supposed to be out by now. But he was stopped by the docket rakabva kuZimbabwe rakapushwa neembassy richi submitwa through Interpol. Ndo zvatichisa pasituation yatiri nhasi. So tiri kuti isisi ngatizamei nepese patinogona kuti tinge tiri kudemonstration yemusi weThursday musi wa8 kuPretoria. We need everyone there. We are already in South Africa now. We are ready for Ganandas, whatever they want to do. What they need to do, one homework is very easy now. They've got our phone numbers, they've got our locations, and they must be happy kuti taura kuti South Africa, we are now there. They need to be extra happy again kuti tiri kuvaudza kuti tiri kusangana nawo ku demonstration ku Pretoria on Thursday. So fellow Zimbabweans, iyi nyaya haisisiri nyaya yekutamba nayo. Nyaya chatasara chatiri kuimba nacho isimba re1. Simba re1, we are saying we need numbers. Ngative nema numbers ku Pretoria. We don't want kuti initiate a fundraising ekuti tirambe tichiti transport vanhu kuti vange vari panzvimbo. Situation iripo iyi haisi kuwira Comrade Nyoka Mabunu chete. Iri kuwira munhu wese. We don't know kuti who is the next victim. Izvezvi Comrade Tino Machakaire vakangotaura kuti vakomana gadzisai muzvipatara. He is now a victim again. He is now a target. We don't even know kuti upenyu hwavo hwakamira sei kana kuti vari kuvarongera chii. These Ganandas, they are not up for anything good. Watombowana in this generation someone who will be honest with you. Then you start accusing nekuplota bad about that person. Saka muri kuda kuti nyika irambe yakapararira. I don't know you mana mudharaunda Mnangagwa, what are you doing? Then about Mchangwa, we don't want to hear about him again. We don't want to hear about his nonsense. This situation is now of our generation. We are making big mistakes of keeping on entertaining Madaragada Sana Mchangwa Chitudza nonsense. We don't need them anymore in our revolution. They don't matter anymore. They never bring freedom for us to Zimbabwe. Changwa, Dara Mchangwa, we don't care about you. Don't interfere with whatever we are doing. Don't support the abuse of fellow Zimbabweans. Imi murimi vanhu vakuru vatesitry toda kurespectai. Izvezvi patasvika hapana kumira zvakanaka. We need munhu wese paembassy. That's the last respect yatichaita kuna Comrade Nyoka Mabunu. We are saying the last respect because we don't know what is going to happen ku court Muswe Friday. We don't have any influence of the outcome iri kunoitika ku court. We don't have enough money to counter mari iri kuiswa nezvigananda izvi. You are being informed. Takudze kuti vanashoni Mnangagwa, they were here in Polokwane vachiita meetings. Imagine kusiya basa kuchengetedza Zimbabwe, you come here, you plot against Comrade Nyoka Mabunu. Imawafana, we are not happy about what we are doing. And it. But the good thing, as we joined the military earlier than Comrade Shoni Mnangagwa, he joined the military later. Isisu tato Buddha system here. But we don't need to be bullied by fellow people from our generations. This must be the people who are kufana unga vachibatana nesu vachitsiura mudhara kuti no vakomana dhara ngatigadzirisei apa. They must think positive about fellow Zimbabweans. We don't want vanhu vari kufunga in reverse. So my comrades, the updates takupai what is going to happen, but on Thursday let's be in Pretoria tiende ku demonstration pa embassy tonoti varegeze uoro vari kuita. We don't know where that's going to help, but we think that voice and that message is important. Then the letters dzakanyorwa nana Comrade Mukari vachiendesa kuma fellow political parties in South Africa. We are informed kuti tsamba idzo dzakasvika. So dzasvika kudaro, some organizations, they are coming as organizations, they are transporting themselves.
So kana paine maorganizations ari muSouth Africa ari kuuya kuzosapota kuti maZimbabweans gawe akasununguka asa abuse, isisu fellow Zimbabweans, whoever get a chance, hatisi kufoseredza vanhu, but whoever get a chance, whoever is concerned about what is happening, please let's meet kuZimbabwean embassy kuPretoria on the 8th. Comrade wenyu vataura, ngatisanganei kuembassy. Please guys, let's not disappoint. This is the first move yatiri kuita as M31 movement. Geza movement, they've got their impeachment agenda. I'm sure iri kufamba zvakanaka. Tanzwa isisu that's parliament yatadza kugadzika futi. I don't know kana mukaita adjourn the parliament for the kusvika musi 100. We don't care. But we are supporting the impeachment yakadedzerwa naComrade Geza if it's necessary. We are also supporting the Geza movement. Let these things happen. Zimbabweans need change now. Tatenda muwe neusiku hwakanaka. If there are more updates dzichauya, tinenge tichiku-update. Whether it's today or it's tomorrow, we will keep you updated, Zimbabweans. We love you. We are there for you. We are making ourselves safe for now. But Zgananda, we know they are not resting. But sesu yedu, we know kuti apadyiwa hapo rinopisa. Kana if they